Ndoda sei? Titi sei. Titange nini? Tangai. Ndotangana chiti kodi. Amenu. Hapana chidindo, panoda chidindo. Hapana chidindo. Panoda chua. Hapana chidindo, panoda chidindo. Hapana chidindo, Joshua. Eh? Hapana chidindo, panoda chidindo. Hapana chidindo, Joshua. Tipei womwenje pio. Tipei womwenje pio. Tipei womwenje pio. Pasi panerima. Tipei womwenje pio. Tipei womwenje pio. Tipei womwenje pio. Pasi panerima. Ya, yemeni ho. Waroya wana pirumba iwe kule kule msukuru sukuru should you say manokubereka kanyemba bonza sukuru yes baba pati ehe ten furir kondeita se unoda kudzidza ka maisa inini indi makato ndifurira a a ndiri ndiri munhu kwae say very very quiet Zimbabwe mire kubanasa ndivere munhu iwo ndamunhu kwae mazvinzu mazvinzu sakina ndichatevere munhu imi hunhu wenyu ndamunhu kwae Zimbabwe